Yeah. Apa ia ka free. Yes, ia period. Aí não falou que pressa. Oh. É. Vou dar só chuta. Oh yeah. And then back up. Yeah, so she's up there. Cara de caneta. Yes. Filma. Now guys, say hi. Sorry. It's hi. Ragazzi, film ukona kamubiza mshona. What's this one? Yeah. Ila ndo mambo katarisi. Sikuposa mambo katarisi. Batanya. Yeah, say something. Something. The people want to hear you saying something. Alright. Mkwite bana. Chicha mkwite bana. Kugadzira waya. Pamwe hanzi timati satofana kugadzira waya. Asimageto zikatoigadza mota dzimawaya saka no problem. Ona ukabvunza kwa maitanya ari. Maitanya. Katozwa kwa ari mondodza. Akanosvika manje dondo ati. Yeah, chimwe chinhu handidopikiswa. Zoziva ndakanaka ende ndakachena ende ndakatsvukirira. That's a fit right there. Sandipikise handidi. Unotoona ndatotanga kutotsvuka kupfuura maitanya alili. I hope you guys are enjoying as well. Happy weekend. Please celebrate season 5 will be my month. My. Hello guys. I'm going to be showing my clips of the party that we are holding today. Anasi mnenge muri glued pachano vedu nasi. Hanzi kana pasina lila zvasoite. Hanzi kana pasina lila zvasoite. Uyo ndakatenda no watu noratidza lili wacho. Shombo asi. Rabba goitaura nyaya dzako. Dzinongoenda online.
Sid, Sid, you wanna say something? Taura something. You don't know, Chi? You don't know? Say something. You can't. You don't have a word. How are you? Mushe. Ngota tudzoka mai manje. Tudzoka mai manje. Ukubata hande rambe muripo musatizi. Munyasona runako rwangu kuti ruwedzera. Kuzaka tikudya kamango nemazhanje nemaavhu and the rest of danger zone. Saka rambe muripo. Goodbye. Oh, drone. Yeah. Madhya ndoita drone noti nosvita nhova yangu ichitamba tamba. Oh, nyatsotaura vanyatsozinzo. Ndati ndofarira drone noti nyatsosvita nhova yangu ichitamba tamba ichita kuti ga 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 ga. Saka ndoifarira. Manje akona pesa wafana kuonawo nhova. Mira padhuze wakutiza ini tichitaura kuti kuisa mese muteki. Ufika kanosvetuka kakabva kakuti bhagu mese. Battery. Battery rimora remoto. Kana kabaka kanje swakarite. Ufoni kwa joko sinapo. Utaona something kufoni. Chimbo. Nambota something in the shacks. Yeah? Yeah. Mafanzi Zvirimudzimba mangwana tetapo remene data. Niwe anzi mangwana tetapo. Mwenda ba? Oh. All right, no. All right. No problem. Tukwaye madzoka. All right.